Pandaikura kumusha kwaamai vangu, vagari vemunharaunda imomo vairarama nezvokudya zvavairima pachavo. Tairima chibage, mapfunde, masunflower, miriwo uye taichengeta zvipfuyo. Izvi zvaita kuti tive nekudya kwakanaka. Asi nekufamba kwenguva, tsika yekudya zvatinorima yakanga yasiyiwa. Ndakauya kuzogara muguta kuti ndiwane dzidzo yepamusoro. Zvakachinja kudya kwandaiita zvikuru. Muguta tairarama nezvokudya zvataitenga muzvitoro nekumusika, zvokudya zvisina kunakira utano hwedu uye zvakagadzirwa nemishonga nenzira dzakasiyana siyana. Ndizvo zvinotengeka nemitengo yakaderera muzvitoro. Zvinondipa kurudziro ndichiona kuti kune vamwe vanhu vasina kusiya tsika yekudya zvavanorima, vachichengetedza urongwa hwezvokudya hwakanaka munharaunda yeShasha, imwe yenzvimbo isinganayi mvura yakawanda muno munyika. Vagari vemo vakaramba vachishandisa ruzivo rwechinyakare runokosha rwekuchengetedza nekugadzira zvokudya zvinovaka muviri. Mai Mutete, ndiri kutaura kuburikidza nepamusoro pesadza rezviyo. Sadza rezviyo rakanaka, rinogara mudumbu kwenguva yakareba, rasiyana nerechibage. Sadza remapfunde rakanaka, kana une zvirwere ukadya sadza remapfunde hauna chinokuafekita mukati menyama yako. Rinodzivirira zvirwere zvinosimuka zvakusimuka mazuva ano izvi. Saka vanhu tiri kukurudzirwa kuti dai tadya sadza rezviyo, sadza remhunga, sadza remapfunde, ndozvinhu zvotiri kukurudzirwa. Tasiyana nekurima zvetinorima wana chibagawo, vane zvirwere zvakawanda. Ndiwo muri kuzoburikidza nekusimuka nechirwere cheshuga, BP, zviri kukonzerwa nesadza rechibage nekuti rine sitachi yakawandisa. Vakatanga kuchengeta mbeu pamusha wega wega, vachiita bhanga rembeu dzemunharaunda, vachichengetedza mbeu dzavo dzechinyakare dzinokosha zvikuru. Mumwe nemumwe wedu ane basa rokuita mukushandura gadziro yedu yezvokudya. Ngatitorei danho iroro rinokosha, titange kurima tega zvatinodya. Tangira mubindu rako, kusarudza kudya kwakanaka kusarudza upfumi hweutano neupenyu.